Sonia Chivayo pamwechete naTabith Madzikanda vaenda ekukoti muzuva ranhasi kunoita bail hearing mushure mekunge varara mukati enyaya yavo ndiyoyo yekuti Sonia akaita contempt of court nekuramba kupa Chivayo vana uye gogo vari kunzi vaka AI generator mapictures aChivayo aina Ramaphosa kuda kumudzikisira mabusiness interest ake kuSouth Africa. So manetizens ari kubatikana nenyaya yakadai vakati, was this all necessary naiwe kusungisa ambuya nenyaya yakaburitswa pachena kuti these were not AI generated pictures. Manetizens ari kuti stay strong musure mekunge Sonia abvunzwa kuti how do you feel muzuva ranezuro pavakapinda akangoti it's okay. To whoever is saying heartless Chivayo, hausati wambosangana nemunhu anoshungurudzwa na ex-wife and yet trying to do good for vana vake. Munhu chero chaaita is counted as zero. Saka in short tiri kuti ambuya nemwana wavo needs to face the law. Kwaiva kudhara kuya kunonzi hausungise mai vevana. Timu iri hamusi kuriziva, especially vachitoziva havo kuti cash iripo, and they were depending on you. Wozovasiya ukasatoita kanenge kautsinye kudai vanenge vachitoda kukuona uchinhonga mubhini. So zvimwe zvoda kakumboshaya moyo, so munhu anyatsoona kuti hauna kupusa. Ndo mashoko ari kubva kune vamwewo vari kuti aiwa guys, hamungati Wicknell akaipa. Vamwe vari kuti inyaya yekuti uri kuda kunzi go and see Victor uchimurwira mukomana, but panyaya iyi abaiza. They said they will fall, including Chemafuta. Screenshot this, mari dzedu dzezesa dzavakadya zvichanyuka chete. What started with love has ended up like this, Zakaoma. This is so wrong. What will the kids say knowing their father did this to their mom? Anyway, ndo unwezanu, and that is Dudla is very wicked. Ndevamwewo vane muonero wavo. Vamwe vari kuti hazvina kana basa even akapfekedzwa uniform ichi. Wicknell is not God. Rake zuva richasvika chete vachamusoneserawo yake oversize agopindawo mune iyoyi yemastripes. So ndo mashoko ari kubvawo kune vamwe. Change tichingokupai zviri kubuda munyaya yacho.